Ngati vene mweyo kuda hama usawarairwa kana wapinda mchechi, usawarairwa kana uchidya majarini namazai. Amen. Usawarairwa, chengeta vabereki kumamisha, rangarira kwavakabva. Amen. Vamwe vakagadzwa chigaro watosuduruka. Handirambe, hatisi kuti musachengeta vafundisi. Ndinzwe imushe. Kune vanogona kutenga sutu ya mufundisi wavo, asi baba wako hawana sutu. Kune anogona kutenga kostomu ya mfundisi wake, asi mai wako hawana kostomu. Uri kurwisanisa mai wako na mufundisi. Handi munaona? Mfundisi akaona mai wako wari pamba, haachafani. Mai wako wakaona mfundisi ari pamba, havachafani. Hapana ari kuziva kuti ari kudya ndiani pakati pevaviri. Rangarirai vabereki, musafuratira vabereki. Munofara here nana mai venyu vachibva kuruzevha, tsinga dzakaoma kuti matarata dzinokumamira dhodhi pagwenzi havana toileti. Mama mpunguru wedhodhi padombo. Imimi kuno muchienda muchemba kumama dhodhi kupedza. Vabereki venyu vachimamira pamagwenzi. Mwari ngatibatsire rinotofuratwa richiramba kuenda dhodhi rako asi mubereki ari kutakura. Haana kitchen, haana chibhorani chokuchera mvura. Kuda kuti aite dhodhi, kuda aiti wana twemombe tobva tati hogo. Akada kuti wana dhodhi, kuda aiti wana hofe kurufati. Mwari ngatitire nyasha. Ngative nemweya wekurangarira kwatakaberekwa. Ngative nemweya wekurangarira kwatakabva. Ngative nemweya wegood communication. Ngative nemweya wekuencourage mafamilies. Tirege kungonakirwa isu chete. Tadzoka taakutaura nyaya yemwana ari mukadbox. Mwari ngatitire nyasha. Vana baba vanoda kusununguka nana mai mumabedrooms. Mese vanhu fokasai maziso kwandiri. Nyaya yandiri kukutaurira iwe munhu ndeyezvokwadi. Iri kukunetsa mumba uchinyara kuitaura. Ukaona wazvara mwana unoita sewakamuzvara weka. Ukaona wakabata mwana unoita sekunge ndevako akangonyuka kubva pachidya kusvina kuti ndakusvina John Puchku abuda asina baba wakambokusvira kuti umubari. Mwari ngatiitire nyasha. Varume vari mumadhirongo nevakadzi vakachinjira kunze mumba dziri mbariwari, huni dzisingagoteki. Murume anozokusvira kutengera dhiresi, murume anozotokusvira ane chimwe chinhu chaaita chihombe, asi akabvisa pfuma kumusha kwako, uchimanika sure kuti pangwa haupaone nekuti wauya na10, 11 o'clock. Mai nini ndoda kukuudza ine nyasha. Ndozvatisudurudza padhuze navarume vakatibvisira pfuma. Mweye kumusha inotevera ropa. Kurara nechinaititira. Nyatsa kuzvigeza uzvichenese uwe ure choya. Baba wanyatse kuona gedhi ramambo. Wanyatse kukomborera neruoko kuti tsanza. Ifamba padhunduru rechamvari riya wachiti nyama yenyama yangu. Achikubara mapfupa yangu. Achikomborera mwana wemunhu aripo. Tanetsa madzimai ari mazuva ano hatigone kusununguka. Ndosaka ndati nhasi dzaburukira pano. Nokuti murume anonzi Chitau ari
panoshi kana ndichisotaura vamwe vanoti hure rakaponeswa rakadzoka vanonyepa havana murume uyu uyu takachata handina chokupomera kana ndakuudza munhu handina muti unoera sana madzimai muri kutambudzana mumba varume vamwe vanokufuta nemutetenene wayo mboro kudai kufuta asingasvire mukadzi kuda koshira mahuro mukadzi nemeche kudai kungakakomukutoita rokukwira achidzika havadi kurarwa mweya yerudzi inoteera ropa ndiani vaunoda kuzorara naye akakubvisira pfuma iwe handishirwe newe bainini nokuti unozondipa chirwere pamusisarwara ndipapi mainini shirwai mufe makandisununguka ndipapi kana mukadai mukabuda chiri kobudira mberi chirwere chiri pawindo rakavharika mainini kana windo iri rakavharwa seri kwakaiswa girazi kana mukavhura ndo pamunozoziva kuti madonhesa changa chiri pawindo saka imi musuwa muchazonge muorwara ndo pamuchaziva kuti ndakabuda mumba muye ndatoanayo edzi dai manga makagaramo makapuwa mapiritsi muripo muchichengetana nekupana zvinoita Mwari ngaakudzwe. Munozviona hama dzangu, musangwara-ngwara, hakuna kwauchamhanyira. Chinokosha kutogusana. Vamwe vanoramba usvirwa mune right. Kutosvira murume achiti apa aiva pasiriku. Yapinda nemadhodhi vakuzoti ndaita infection. Madhodhi avazviisisa nenyaya yekunyara kusada kusvigwa nemurume akabvisa kuruma. Hanzi vari kutaura zvinhu zvakadai mukadzi yana Satani. Satani wedu unoita zvichiripa. Ndosaka varume vedu vachienda. Varume vedu vanoenda nenyaya yekuti tinovanyara. Vashiti akabviswa pauhosi mubhaibheri soko raMwari nekuramba kufamba pamberi pamambo. Murume anoshuvira kuona ugaro remukadzi wake richitenheka pamberi pake kuti kwazivai kwazivai mai vanofamba vachitanga vari kuita mucherendechi pamberi pemurume. Varume vanohaya mahure ekuendesa kubasa, kupati yekubasa. Mukadzi anoti achiuya hanzi nhasi uyai mutore mari ndiri kuenda kubasa, ndiri kuenda out nebasa. Anouya ari champupuri kubasa kwababa akadai. Saka vamwe vatizosiiva nevarume kuenda kubasa kwaSashitawu akatakura bhegi. Matingasei akuno Ashitawu vanenge vatogara vatoronga kudhara vapa MC tsamba mbotosvika utoti kuna MC munazotaura kuti ndaenda kwaRusapi wapei mvurupu yemari pautopaunzi aita basa. Hauna stepi, kungofamba champupuri kungoenda kubasa kwemurume. Hazvinei hauna kuita modeling kainoitwa. Fambawo zvako zviri nani zvokungoti ndimaika vari kunziwo vari kuuya kubasa kwababa vachifambawo zviri nani. Kwete kubva wafamba uchiita kunge uri kutsika mudanga remombe rakazara nendowo yemadhodhi, mvura ichinaya uda kuedza kubudisa nefoshoro kuti mombe dziwane kurara. Mukadzi mukuru ari kufamba iye achienda kubasa kwababa kunge munhu ari kukaira nyimo muchifamba. Mwari ngaatibatsire. Ndiri kuita sendiri kutamba asi ndiri kutaura chokwadi madzimai. Kupfeka ugone muChristmas tree munhu wemukadzi akatopfeka hake chihembe chino chisinganzwisisiki. Mai vakapfeka vakaenda kubasa kwababa. Wazoti vana vari kuyamwisa mubhazi kubatwa zamu nembavha. Asi murume wako haasati amboribata zakunoda kuti aima munyare pane vanhu avo. Muchibvira kunoda kuti adai musati unge munopenga. Akupenga nhasi nokuti akabvisa pfuma asi mbavha ndo yakutenderwa kubata zamu. Mai vanoriti nzvanda zamu kudai vari kuyamwisa vari kudzika muChristmas basi zamu riri kuzunza vatokotsira.
Amen. Manje mbavha inenge yakamira yakabata zvisimbi zviya kutaura neshamwari iro zamu rinenge rakatsvukira kana kuti haribatwe bati rinitenda baba havatenderwe kuti bata ndiri mwana wanzwa mbavha yakutaura kuti ndinotibata zamu obva dzinomwati iwe unotibata sei ndinotibata enda nitari kudzipa ungazombotaurira murume wako kuti zamu rabatwa obva asvika mbavha uri kugojuguju wakakotsira obva asvika kori tine pamusoro kuita rokudzipa onzi atorera mukakana budi nebavha rakaita kuita rokudzipa onzi atorera mukakana budi iwe kwakumuka uchikwidza marute kuti nai hanzi atorera mukakana kubatira mbavha kubata zako obva aribata nechepasi onzi nai hanzi atorera mukakana budi nai mbavha iri kutobata zamu ramairitikanywa kudai asi murume haatenderwi kuribata zamu iroro. Mwari ngaatibatsire madzimai chiri kumadzimai ka Mwari ngaatiitire nyasha madzimai. Varume ava vakabvisa pfuma vachirevesa kuda kuita sexironi mashirori munhu anoitwa sexironi mashirori iyeyo ari kuramba wochienda kuchipatara maichitauwarwara vakuenda kuchipatara dokta anotaura masoko okuti ndoda kukuonai moda kuonekwa nadokta endai morara pamubhedha watokumura nebhurugwa watoti makumbo mudenga karakara zvese dokta wazotosvika wafukidza jira kuti ano ndoda kumbofira padumbu iwe watoti gada kuna chiremba. Asi murume wako kungoti atiwo nhasi rudo rwuya rwakudhara rwuya rudo ndoda kumbokuona kuramba mukadzi akaroorwa akabvisirwa pfuma kuramba. Mwari ngaatiitire nyasha madzimai ngative nemweya wekuda varume ava. Varume havanetsi kuchengeta umwe izvozvi mukadzi ari kuti orodaidzire chipo mai vangu havanetsi kuchengeta. Iwewe ndiwo ungatonetseka asi but murume haanetsi kuchengeta anongoda kungodiwa nekupuhwa gedhi ramambo zvatopera. Chatinetsa kunyara nazviito zvese zvarume wamwe watofa maziso izvo zvine nzeve dzatotsira kuti vakatondidaidza next time handichauya. Ndiani anowerenga? Baba akasiya mhuru iwapei bhaibheri wativerengere Hosea 2 ndichipinda muzvinhu manje panobudirwa mubudirwa Hosea 2 verse 9. Inini ndinotaura zviri mubhaibheri Hosea chapter 2 verse 19. Ini handitaure zvisiri mubhaibheri ndinotaura zviri mubhaibheri zvatiuraya isisu vanhu vatema. Ini ndakatanga kuparidza muno mamutare 1985 nekudzidzisa madzimai kwacho ndakatanga 1985 muno mamutare. Asi unoona kuti tinogona kunonoka kusvika muzvinhu nemarererwo. Vakadzi vanogona kusasirwa mari murume abuda aenda chifewe chotokumbira mari chopuhwa girlfriend yotokumbira school fees yotopuhwa. Imi amai muri kutambudzika muchikwira nekudzika ende uye umwe mudzimai anozviroya nekuzvichembedza. Handitengese musika ini handi akanditora achiti anondigona handitengese musika kuswera ndichitengesa musika kuswera ndichikwira nekudzika ndichotengesa musika. Munorota makagara muofisi makafunda kurota makagara muofisi chikoro hamuna kusikana neupenyu hwaunorarama. Ndinotengesa shuga ndinotengesa sipo ndinotengesa matombo ekukweshesa ndinotengesa musika. Mwari ngaakudzwe. Tobatsirana nemurume wangu. Kana akasiya pasina shuga ona pane shuga, kana akasiya pasina hufu ona pane hufu, akasiya pasina sauti ona pane sauti. Mangwana murume iyeyo hwamanda ikarira denga rakumuda akafa muchashirwa nagarden boy wamunotambisa mari. Amen. Nenyaya yekusada kushanda iyo shomvu adzibvire kumama makuseni dhodhi. Umwe anogona kukotsira kudai murume aenda kubasa arongedzerwa nemusikana. Musikana aisire baba lunch box aperekedze baba
agezese vana vechikoro avhurire baba gedhi. Iwo mai vakarara kungatodhire mbavha inosura maninji yasiya yada kudai kuita hogo mumba. Vakakotsira mukadzi mukuru akarara. Kukotsira kurara mukadzi mukuru. Hamuke. Kana tsaona ikazotoitika kuti baba iwawo watsikwa nemoto kamusoro hausi kuonekwa. Vanochema vachinetsa musikana webasa. Baba uenda ukapfeke Jasa kutochemera musikana webasa kumubvunza hembe dzaenda dzakapfeka baba. Idzo dzakaita mukunguma wokurara kune. Dzakuchimuka izvozvo 9 o'clock dziri kugera choya nenzwara. Kushama ngachigera choya. Mwari ngakuwanire nyasha iwe mudzimai. Wanirwa nyasha iwe mwana wemunhu. Dzirwa tsitsi. Dzidza kuziva imba yavakavinga. Good foundation yelife yeupenyu. Unoitei kana murume achimuka achienda. Hauzivi kuti akapfekei. Hauzivi kuti adyei. Hauzivi kuti aenda akapfeka bhutsu dzakadini. Kumukana 9 o'clock uri kugera cheya. Ndinobatsitizirawo magetsi atoenda. Ndamoto unimikiti kushamanga yakusheti mabhurugwa kuti jambu. Ndionerawo zvinhu zvangu zvandasiya mubatini. Ibhurugwa ravakumura musikana webasa kuti aite. Dzachienda mutoireti nyasha dzawanda tonono. Dzautoma madhodhi adzende dzichiteerera makiya baba ekuridzwa emota. Pisi yedhodhi kudumu yekutanga. Ziri kumama kuseni rapinda rimwe rinopisa. Pisi yechipiri kudumu yedhodhi kuzonzwa yechitatu ngwende kuti dhedhi kugwatadu mari yechingwa. Baba angu achamudisa pisi yejende aikuda kukupa 5 rand. Usada kushanda wachatogudisa nikapisi kadzi haadi kushanda. Akarorwa kutambudza murume. Chiteerera masoko anoitika pakupedza kumama kwako iko kwapuwa 5 rand nababa. Wasiya evidence kumusuru kudhodhi ririko. Unodzoka kuda kumama futi. Uri kudzoka uri kusvika mvura yatovharwa. Wanoshereketa kavangomwana wesitikanzwa. Mvura iya yavharwa kutoireti kuya. Kuda kuti wotarisa mvura yemuzvigubhu yane 0 manheru wana wato wakatoishandisa. Uku evidence iriko uku kudhodhi uku. Madhodhi ariko. Chinzwa nhunzi dzefeza ndiko kuno. Phase 2 neHope House neGreenside nemuchikanga umu. Teerera zvinoita magreen bomba emapuna neabvunza mutemo akuimba. Kuimbirwa makorasi nenhunzi. Onza dzakuimba. Usatuke musikana webasa ashaisha kukubikira nokuti benzi ndiwe. Unofanira kubika wega chikafu chemurume wako. Unofanira kuaina wega kutarisa kuti izvozvi pano kuti vamwe varume sumukai. Unoona muponi umwe uri kukrosa wakadai. Umwe uri kukrosa wakadai. Yakava ino hembe nemusikana webasa. Mai vachiti ndinomupa mari musikana iyeyi. Ende zvinotonditsamwisa zva. Unomupa mari ndine urombo mainini. Kudya nemakorokoto. Uri kusheya mese. Nokuti vasikana vaive vakangwara. Ndinoita kana nawo anonzi girls fellowship. Ndinosongana nawo. Achikunyorera chitsamba achiti vachinyora zvimatsamba zvavo choti ko kana ndikaona chichira chakakokonyara kunge chakazara madziwa pamwe zviri zviri pasi pemubhedha kana kuti pasi pepiro ndichinzi inini ngandiwache. Ndinozvidawo zvakakokonyara izvozvo. Musikana uyo ari kutaura kudaro. Imi mai muchingochena kana mobuda kunze. Vamwe vana mai vanotadza kuwa smart mumba mavanogara. Akabuda kunze mukawaona vari papurupeti kuchechi. Munoti ndo vanonzi vakadzi zva. Ndo vanonzi vanhu vanogeza. Vana vavo chaivo vakabereka vari kuita madzikirira nokusungwa netambo dzemabrangeti mumaspeya. Havana magumbesi. Mai vachikokodza. Umwe mwana akaita
kudzorerwa bhurugwa ramai kudai so vari kuya kuchechi rine mbanga yakadai riri kuita kupopota bhurugwa rakadzorwa rakasungwa uku ndii mwana ari kunzi kune vanhu kuchechi haudi kuona vana vako padhuze ine mugara kuna vamwe ndoda kurova kuda kufarisa ine mugara nokuti unonyara naye mwana ane mbanga rebhurugwa akati kakaka ari kuoneka sure yese vakutya kuonererwa nevanhu nokuda kwemwana wako mazuva ano kumusika kune zvinhu zvakachipa dhora fofo wotengera vana wozvigeza wozviaina mwana wochienda akapfeka kana akuuya kwauri muchechi uchimupuruzira chigara pasi padhuze namai gara padhuze nababa kana iwo wana baba kana tisina mari ipai mai $20 watenga hembe dzenyu nedzemwana kumusika kundiana nokubvunza woaina kazvinhu zvochena baba wachisvika ngavabikirwa uyu murume wamunoona uyu anonzi Ishmael anonzi muchapera ka rake rekuhondo zvino murume uyu aiuya 10-11 kumba ini ndaimuka ndikanza dzakuuya dzakusvika ndaifara kuti wangu murume uya ndobva ndabuda ndobva ndati hello city amsoti ndikatadhondwari ndodzimbundira dzichibva dzapinda mumba ndichitanga kugadza poto yesadza rinopisa ndozoti richimurusisa ndobva ndariti sepuse munzo handifuni sadza rinopisa ndinorusa ndinechida kuti doro rese ridini ribude ndobva ndati adhondwari ndocheka cheka riya sadza rinenge riripo togara ndichidya naye sadza iye achidaro so akadhakwa izvo zvachindidyisa sadza ndichidya tapedza ndobva ndati handi ndokubatsira shamoti kogeza tobva ndadzigezesa ndapedza kudzigezesa tobva tarara ndikanza akunetseka kuti ndaurutsa ndauda ndomhanya ndotorasa kuti ndodzizora makumbo ndoti chimuka womuka ndobva ndadzipinzisa chigunyi dzovhomita ndodzikwesha mazino ndapedza uyu murume uyu akagara ndozvandaimuita uyu murume akagara ndapedza kuseni ndichimuka ndozoti anoenda kubasa ndii ndinomutsa se muri kuenda kubasa here kubvati watochena ndobva ndati ai usati pachena ndirongoziva kuti uri kuenda kubasa here ndiri kuenda uniform yakaainwa minibhirifi yakaainwa masocks akatogadzirwa kudhara jombo ndakaporisha kudhara ndichinyatsa kudziisa spirit iye dzichitoikira womuka ubva ageza ubva apedza kugeza kubasa kwete kuti enda kumusiya nhasi ende achakaura amhene kubasa iko amhene kubasa akadzoka akatakura ovhorosa achitevabudiswa basa afa ndiani munofa mese saka murume kana akauya akararadza zvakapfuuridza kuma4 mumutse baba mangwana muri kuenda kubasa here akati woramba uchimonita wotomuka wotogadzira zvekubasa wotopfeka waenda kubasa hondo yenyu munodzoka morwa kwete kuti irwiwe nemabhosi kubasa chokwadi rikapera basa munopura nyemba nematako musoro uchipepeta muchitambudzika nenhamo zvese zvokusvirana hakuna zvinozomboitika nokuda kuti kusvira munhu koguta saka mumabhedroom munoda kuiswa mafruit bowl vana baba muchiuya notuma-surprise muchitengerawo vana mai vamwe vana baba vanototi mai mini bhirifi yako iwewe yawatodzunduka pakatapu ndo yaunozoona mai vakapfeka unzi handina basa nazvo ndokuti zviite nyore kana akapfeka bhurukwa rakaboka kana ndakuda ngosvira kumure bhurukwa vana mai vanoda kutengerawo mabhurukwa saizvozvi zvemasurprise zvataurwa namai woni kuti kwasara mini bhirifi yababa ane muzoiunza kunoku zvamataura muti munofanira kutengera vana baba mamini bhirifi muchitengera vana mai mabhurugwa ndo zvakanaka aunoda mukadzi anopfeka zvinoda murume wake ndaitaurira murume wangu rimwe zuva achinditi zvanzi ndinopfeka kamukasiketi kangu kanonzi kadhedhi lukumi kababa nditarisei ndichiri pado panapa uye ndichiri kukudai ndiwo akatutenga ndinoti ndapfeka ndaitamika pwana wangu anoti akomanaka nemomzika nemomzika idzo dzinobva ndobva ndatanga kufamba zvangu mupaseji mbichana tichipa idzo dzobva dzatera dzakapfeka kashoti imi tinofara isu uyu manjika anoda zvekufara ende isu ende hatinyepere mai murume wangu uyu hadi munhu ane makuhwa akatondudza kuti ina handidi kuroora mukadzi ane makuhwa
ukatoita makuwa neni atipindirani. Saka chandinomira kutaura chese ndinotaura chechokwadi uye chaanoda. Mazviona? Saka ndapfeka kudaro sondobva ndasvika pasofa bva ndagara ndotoshaisha kugara kuita kuti kasike kwende. Ndotoshaisha kugara ndingogara zona dzandisimudza dzaundigireba takutoenda bedroom ndatomuredza ndamuraura manje pautazoti nechimaxi kururu kuno kuzodai zvinoda kungomuattracta nokumuisa pahwendefa remwoyo nekumugovha nekumuisa padhuzi apedza kukusvira murume anoda kutendwa. Mai venyu nababa venyu mukaenda kumusha vakabika sadza mukadya mukaguta nehuku munodini hamutendi. Saka kusatenda vanai vanhu vakusvira izvinorevei kutoita stabhoni yokusatonzwa kupfugama. Vamwe vakadzi vanotonzwa mabhaya kurwadza nekupfugamira murume wake, asi kupfugamira murume munhu kutangira kuno kugwesha. Kupfugamira murume asiri wako ndewako, pfugamira wako kutoti wapedza kusvirwa wamupukuta pukuta wapedza kutoenda padhuze kutosvika pasaidi pemubhedha kutorei kutoti maita mapiramidi murume wangu ndo anonzi mapiramidi. Kamaita mapiramidi maita soko nyandereka maita soko maita mufambarega gudo maita vanogara mugomo ndatenda nebonde rakarongeka ndanakirwa masvirwa nditi asi mimi manje nokuda kwokuti muno tine mazero akasiyana. Vamwe vafunda vamwe vadzidza handitika ingotendawo hako murume wako kungoti wapedza yangobuda waipukuta ingotiwo hako thank you very much sweet. Kana kungoti mazvita anonzwa manyawi murume anofarawo nokuti ndaita chimwe chinhu ndasvira munhu handimazvona kwete angosvira danda ndasvira munhu mukadzokororo ine simba mangwana unoitwa kanonzi kamutsa nedako kunyenga kwemangwanani nekuti unenge wamutenda. Hakuna murume anofara nekusatendwa zvamuri kuvaona kudai vanoda kutendwa ende unozoona mangwana acho yakakunga wotokunyorera kanoti kukuti nhasi unondiona iwe wotoripita wakako kuti neniwo unondiona. Ipapo panenge pane tumusodzi twekutapirirwa ende nekampepo kanofefetera kamutunda shuka kamutekwa-tekwa kaburuka muwana wevanhu wakaberekwa nevanhu mu9 months. Murume anotsvuka maziso kunga mbudzi yezvirango yanoita nemupiro akatarisa mukadzi kudai kugutsikana. Mwari ngaatiitire nyasha madzimai, ngatidanani uye ngatirangarire kumamisha tirege kukangamwa vabereki. Kune nzara, kune nherera dziri kumamisha, vamwe vanoropafadza vanhu muno mutaundi, hama dzako dzichitambudzika kumusha uko. Ngatirangarire vabereki, ngaticheresere vabereki matoirets, ngativavakidzire makicheni zvatinokwanisa ngatiitire vabereki. Hazvinei vabereki vangu vakaoma musoro, hazvinei vabereki vangu vanotaurisa, asi ngandipe respect yekuberekwa, ngandiremekedze kuzvarwa nezvandinazvo zvishoma izvozvo ngandide vabereki. Nevamwe vanomisa mazamu kunga mhandara vachipopota kutuka varoora. Hazvina kushata. Inini nemurume wangu kana tiine good communication ngativaitire zvakanaka. Uye murume imimi hama dzekwangu musazombofa makanakidzwa nokutaura nemurume wenyu kana maona mutetenini wemboro wakapinda musure umu muchiti kanzi ende mai yako azondibhowa sereki uchikoira uchitotaura masoko ekuti bai mai yako azondibhowa. Hakuna murume anowenga mai wake kunyangwe vakanzi muroi. Musazonakidzwe nekureva murume makaiswa mboro mumutetenene. Ndapota zvinokuchinjira mangwana. Sarewe mai wemurume kana watonzwa kutonyenya kutaura zvinoitika tiri mhuri kana vangu vanogona kuzodaro watoipedza. Saka rega unakidzwa nokureva vamwe. Kune vamwe varoora vane muromo yakarura vakaiswa matombo mukamwa vanongopotsera. Vamwe wana amwene vari kufa nemabp nekamuroora kapfupi kakaunzwa mumusha kanopopota kachimisa mazamu seemhandara
mai vemurume wazobva kuruzevha wamama matuzvi mazhanje aramba kuenda mutoireti Muroora amira kuti kakada kuti nyasha ndana mama dhodhiri mutoireti ndoda kutoriona raenda ende ndiri kumuziva munhu amama iye panoenda kuna murume pamubhedha kusvika kuti iwe Ishmael mai yako kana wapinda basa rokupa mama dhodhi kudai mutoireti ina ndizvidi murume woda kuti aite sedhodhi ramai yake woda kuti ari dini madzimai zvimwe ngatizive zvekutaura kana tikanakirwa nevana vevanhu tisakangamwe kuti mai vapfupi iwo ndo wakabara mai vasina ziso iwo ndo wakabereka mai vasina gumbo iwo ndo wakabara kana vakauya vakasiya madhodhi iwayo inini basa rangu semuroora ndinosvika ndomononora tishu ndokanda uko ndobva ndafurasha ndokirina toireti yangu ndonyarara ko ndinoperei kutaurisa kwatiisa kure nemhuri munadzidza kudaidzawo hama dzenyu kumami imi baba muri munhu kwaye imi mukoma wenyu erawa muri munhu kwaye imi nemudzimai wenyu ndaona chakanaka kana muri mukoma waava kana kukazvaitika chakati ukaona vanhu vachitsikirana kudai kuratidza kuti pane good communication ndinokutendai nemweya wakanaka ndinokutendai nemweya wehubaba mweya wehubaba iwoyo wokukuta munin'ina wenyu ndo zvakanaka muupenyu tirege kusudurudzana nehama kuti wozofunga hama manje zvinoitika kava vatungamiriri vemazuva mufundisi waunoda stereki iye wakapfeka kositomu yako anosvika uchimama madhodha achisvika achibata muchonoti saka makazoudzawo namai munazovaudza saka ndichazodzoka ndichikuonai orit toonana achipfuura achienda mai wako wari kuruzevha wausina kutengera kositomu ndouda kuti wabvise chipakamwa chedomasi kudhodhi muneshuwa ndouda kuti vazokubvisa kadomasi munhu kana arwarisa anobvira kunzwa nekachipakamwa kedomasi kasara kuda kubviswa domasi namai vausingatengerekana chinhu kuda kubviswa kadomasi namai vausingatengerekana hembe mwari ngaatiitire mwari ngaatinzwire tsitsi ngatide vabereki vedu ngatide hama dzedu ngative nemweya wakanaka uye nemanext door imi mai munonzi mai ani kwenu muri munhu kwaye imi namai chibhidhana munochengetana nevamwe zvakanaka mukaona next door inosacrifiza kudai nguva ino wakagara apa kuwirirana uye imi ndakangoonawo mungori kapo yakanaka zvenyu handina kunge ndaona zvakashata mai n'ube wacho ndowandaisa ndaona kuti munhu kwaye muri next door kwaye komborerwai mama ndo zvakanaka aikona kuti next door ikaturika hembe apa mabhurangeta vamwe vakutotuma tiwana kuzadza madhaka ipapa kuti bvisai hembe pajuraho redu rimwe ramazuva next door ndiyo inotanga kuona kufa kwako nekukubvisa madhodhi vamwe muchafa wekuchechi kwenyu vari kumamisangano muchashaya anobvisa madhodhi mukaputirwa munayo saka ndinotenda mwari neunext door hwakanaka kudai muri munhu kwaye mainini komborerwai itirwai zvakanaka chengetwai nemhuri yenyu muri munhu kwaye ndaitaura musi weSaturday pandakaenda kukicheni pati ndaone imwe next door ichitenga chipo chakakura ndikati mai imi itirwai zvakanaka chengetekai nyasha ngadziwanzwe ndimi munofanira kugadzwa zvigaro mumachechi imi kwete kungogadza vanhu vanomiramira vachimirizika vamwe madzitete kumamisha uko vakauya neutete hwavo vakahwisa muchechi vanhu vazhinji vanotowatya nekuda kwokuti vakanzi sarapa wana usarapa wana wanga wane uturu nokupopotera nherera wakugadzwa pazvigaro wakutonga madzimai makuru kukotama kuita vacheche nemadzimai akabva kumushana nengozi dzawo mwari ngaatiitire nyasha muri next door yakanaka tenda nevanhu venyu vamunoshanda navo vanga vachitaura kuti tinoshanda tese mweya wakanaka iwoyo ngazvirambe zvakadaro asi tirege kufuratira kuchikuvhute varoora tirege kukangama vana vamwene hazvinei vakaoma umwe ari kutondipindura izvozvo akuti machichawana mboziva vamwene vangu mushemuchi zvavanoita imimi hamuzivo vamwene vangu zvavanoita isusu takabara mwana wedu takafirwa nevana 7 tikabara mwana wedu isusu mukomana inzi simba rashe akafa ashanduka amukadzi wamwene wangu akasumuka mai vadhedhi vakataura kuti ndadya mwana wemwana wangu mutero muroora wese anoya mumusha muno anotera murume uyo akaita 10 years asingaonane namai wake ini ndikanamata
ndikati Satani une matama akazara nenhema unonyepa. Ndoda kuti murume wangu awe ne good communication na mai wake kunyangwe